Say guys, amana nasi tiri kuno shakare kumba kwa Gogi tiri Gogo. Moiwona imba yedu icho imba yedu ndopa yashika moshibona ye uya uone kusaidi imba yafamba asi zvinhu zvakashota because apa asatana ma-window frame number 1 window frame redu atisata naro window frame isa pamberi saka window frame 1 window frame 2 saka apapa takati ngavambovaka vachisiya space yekuzoisa ma-window frame achoni chimirira kuti kana pane muwowisha anokwanisa kutibatsira ne-window frame otibatsirawo rimwe window frame tiende panapa door frame panapa zvakare ndo pari kuuya samozviona mba medu iri kukura saka apa zvakaita nezvokuti zvidhina zvamuri kuona mwambo kuti ko zvidhina zvifamba sei pane combination yezvidhina zvikuru muzviona apapa zvidhina chikuru icho nezvidhina zvidoko saka ndio maitira vakazoita kuti zvidhina zvikwane because vana Gogo vaiti havana kuwanaona zvimwe zvidhina uya muno upinde mukati uone mbuya manje unfortunately atokwanisi kuti tivati uyai kunoku because pakufamba apa mozviona manje mudhuri wedu wakabuda mbuya vatoone bedroom a bedroom for the people nevatoonayo mozviona manje iwi yatopera sadina zvinhu hedu avasati waona manje saka this time project yedu iri a little bit slow ndochifunga vanhu vaya vaiti mbuya ngavaita sei ngavaitirwe roofing yemazen'e hani mozviona manje toita sei roofing yemazen'e zvinhu zvatoonekana zvisipo because uku kwachoni tichakashota kuno kwacho tichakashota maona manje uya timbotendera imba yambuye wokuno ndiwa kubathroom uku vakomana uku mozviona manje saka tichitenderera toini yauoni ataere apa kwacho kuti zvedi ameneti munhu wakavaka sei apa pamwe pakadzikira mukati mumwe kwaibuda saka at the end of the day chitotechiripo asi zvikwanisiro ndo zvirikunetsa imba yedu maiona asi pedo mozviona mbuya mosvika kakudayo matova muhozi mogara mumvuri futi wapoka mumwe uye kuti hamuchafaswere muchiinda kumutiko chimbotaurai tinzwe muchitaura nevanhu ndinokutendai chaizvo pane zvamanondiitira ndanzi handikwanisi kufamba zvino cheromba mangu mondogona kupinda kundovata yanchivata mukicheni ndomandongovata naazukuru kana chokupfeka ungodadzira uya nechakandipewo dhiresi ndichinje neko zvino ndozvikwanisira ndochinjawo chindochinja uyezve ndinokutendai chaizvo murambe zvenyu makadero musaurira moyo nezvirema zvichengeteiwe kumbira dhofuremu remba yacho yamakandivakira harina ndinoda window frame ndinoda dho asi chati zvapo saka vana vangu musaurira moyo itai basa renyu chairo nomwoyo wese muitei chirema chenyu chamakada ndinotenda Jehovha ndinotenda handini Mwari munondirangarira ndirangarireiwo Jehovha rambai zvenyu makadero musanyara nongondiona zvandava ndakanga ndiri munhu wakanga achishaurawo
Hino iko zvino handichakwanisi. Ndanguva nowe ndinokutendei chaizvo. Ndapedza. So guys, kushaikwa kwezvikwanisiro ndozvetinoshuva kuti vanenge vachida kubatsira vabatsirewo padambudziko irori, nokuti hapana door frame namawindow frame maviri nematanda namazen'e, ndozvinhu zvisipo. Zvetinoshuva kuti deno pano vano mwoyo unorwadziwa vakabatsirawo. Amen.